Nasi ndine wakomana vaneka statement vane masasa adai kunetsa muma street e social media. Anzi apa mirwe mirwe panochorwa chorwa. Panochorwa chorwa munhu apa mirwe mirwe zveshuwa. Ah, panochorwa chorwa. Ah, pato mirwe mirwe. Apa mirwe mirwe muma street ma one. Anditika. Ah, ma one. Anditika. Yeah. Mukomo wangu ma ka statement kuti apa mirwe mirwe panochorwa chorwa. Kainda ni nyika kanetsa nyika yese. So tingade kuri alright tanga ino kuti pastari nyekuti imi munonzani. Oh, inini ndinonzi shepherd kwa Zemba ndo starangu rekubereko. Ko imi munonzani. Ini ndinonzi Mr. Chungwiza stari kuberekwa ndi Anesu Tungwarara. Yeah, ndiro starangu. Alright. Tochienda pa nhau yatakudaidzirai muzora nhasi. Ka statement kekuti hapamirwe mirwe panochorwa chikorwa. Kadai kunetsa muma street unokudai sonomozodza hapamirwe mirwe panochorwa chorwa hapamirwe mirwe panochorwa chikorwa. Mungatudze kuti zvakatanga sei? Kuti zoti muzo kaka video iko kainde viral. Okay, hapamirwe mirwe panochorwa chorwa munhu. It's based on a true story. Zvinhu zvaya zvakaitika. Panga pasinga mihwe mihwe. Ende paitochorwa chorwa munhu. Ndemai paisa mirwa mirwa ivava. So pakanga pane nguva iya yakamboitwa cricket muno mu Zimbabwe. Saka you know kune ma grounds eningi cricket. Kumaraini koko hakumihwe mihwe zvimwe zvaya zvekuti ukangoda kumira unochowa chowa zveshuwa. Ndokuyakuya kwekuti ukangoti ndokumbira mvura unongonza inwai mvura yese iri mupombi iwe. Mati munoda mvura kei. Saka vanhu vakanga vazara panze pegate mukoma. Vasina kupinda muground nenyaya yekuti pane madelayings aiitika. Then ndobva pangotanga kudedzera onzi iyo pamakamira panze apo hapamihwe mihwe munochowa chowa. Saka that's how we came up with this thing kuti alright, let's just do skit ne this guy Shapiro. Kuti ti try kuburitsa this event ka in a way kuti vanhu vanganakidzwe. Saka zvakatora nguva because kubva pakaitwa cricket paipai kusvika munguva yatanga tave pane almost a year. Saka takangozozviita munguva yakanga yada kuitwa Sadik because tanga tiri vanhu kuti taipinda mutown each and every time. Saka tanga tangonzonza mavenda haasi kuzomira muno mutown kana sadakika tanga. Saka ndopa takaona kuti wow, that's the opportunity yekuti tiburitse statement rearia. Then tobva Shapiro ati ngatiburitse chi ngatiburitse video about statement rearia patagadzira content yaya. Then okay. Saka alright, saka iwe unoro kuti uri vendor. Yeah, ndiri vendor by profession. Ndiro basa rangu iro riri. Alright, alright. Yeah. Kati dzoke zvishoma kumashure ne. Pama painza pamirwe mirwe kusaidi no cricket uko. Pa state house iri pachi. Yeah, along kumaraini koko. Munokoziva pane ground re cricket. Pa state house hapamihwe mihwe kumana. Panochowa chowa munhu. Just imagine kuti kombi yako uri kutobva kana kudomboshawo. Yombe yango nzi adona bearing iri papai. Unotofanha kutori pusha because hapamihwe mihwe papa. Mugoma. Sei makazofunga imi kuti zvogadzira kaka kane green casket kekuti hapamihwe mihwe panochorwa chorwa. Papa kashata. Papa kashata zvishova kuzi tunyaya tuchitanga soka. Papa kaipa. Wanyadzona kuti zvishova hakuna kwatiri kuenda. Papa kashata, papa kaipa ipapo. Papa kashata. All right. Saka zvinhu zvatakazongofunga kuti panoda kungo create ka video kakingoti tingokaburitsa kuzi waingoti ukangoonekwa wangobata chinhu so waidzinganiswa waitotorwa zvinhu zvako zvichoenda kwazvinenge zvichienda. Saka manje zvinhu zvatakazakazoita kuti tizongofunga kuti tingoti ngatingogadzira mumwe wangu chivhidhiyo ichichi takatochigadzira chivhidhiyo chikatobuda. Right, apart from hapamirwe mirwe panochorwa chorwa mune kamwe kaskiti kamakamboita here kakaenda viral? Tinako. Tinatorina akatowanda chachi akatowanda takatoita akatoenda viral akatotendera pane rimwe ratakadoburitsa rimwe refuti refuti iroro papa kaipa rekuwanikwa une mukadzi wemunhu ininiwo ndinda ndiri muridzi wemukadzi uyu anga ari chikomba ndakuburitsirwa futi ndasvika pachi pamukadzi ko wangu ndeipi wauri kuita ko une mukadzi wangu ndechipi chiri kuitika ndakuona futi yakutobuda ndakutokumbira regerero sorry mukoma wangu mamunawo here kutoburitsa makondom ndane makondom ka ndakutoburitsa makondom mukoma wangu chi mamunawo here chiendei munoita sei tingobalansa kwese kwese. Handitika. So mukoma wangu video renyu pamakaona imi kuti aiwa ranetsa raenda viral makanzwa sei? Zvinhu zvinofadza kuti
content ya unengo wakadzira ino mbaya putika wanu yese yange ya muma streets hapa mihwe hapa mihwe na nasi ishto ruma streets ya even wanu wajinji wa wajato ziesta ranguwa kutungondita hapa mihwe kana ungotichuwa ujo wasaka do shakanifadza because nasi nga tumbo shutari sirebo do kuti statement irino kuna uputika lenise mputikiro waraka ita saka zinzu nofadza mkongo ya saka ka video kakaenda pa platform yenyi mimi kakaita maviews akawanda kana kuti kakankano kakango circulator muma social media handles akawanda ya pa platform yedu isusi pa TikTok ndo patakatanga ku repost a video iri ipapo it's more than half a million ya ma views akabuda ipapo then takazoti tada kuno upload ku Facebook video iri takatozoona rato kukari rato ma thousands ma 200,000 kizi. Like rino gonongera katosvika more than a million ku Facebook because rakangera post one platform imwe yange yagara iri recognized kare saka I think ndo vakazongotora credit yacho. Just in case kana kuna uno doda kukufollowi ndo nguwa ine yekuti muite se mupe wanhu ma social media handles enyu. Okay. Pa TikTok tinowanikwa pa Zimprankster 14 ya ipapo ndo patinowanika Mr. Chitungeza varipo mukauya pa Facebook munongonyora futi zvakare Zimprankster 14 zvakare nepa YouTube it's Zimprankster 14 tipo patinowanika pa social handles ya aiwa tango tirega kuti timhanye munyaya irudai kunetsa apa mirwe panochorwa chorwa saka iko zvese rega kuti dzoke kumashure mchana mukomo wangu. Okay. Mukomo wangu imimi zveku acta izvi makazvi tangarini nazotsanangura ipapa. Ya zveku acta mukoma tikati zvakatanga kudhara. Because inini ndichiri kurangarira hameno imimi kana muchirangarirawo pane nguva yekuti pananga ndichiri mudumbu before 9 months dzasvika mudumbu ramai vangu saka ndakangonzwa achi amai nababa vachitaura ndandirimo ndakazvinzwa musandipikisa saka oyo ndakangonzwa vachiti rega ndimbobata dumbu ndibaba vaitaura saka pavakabata ndakamba ndangokika imwe inoita vana vachiri mudumbu iyaya ndabva ndatonzwaona kutanga kuseka ndikati kasi action yandaita muno umu ndo yasekesa here saka kuti sei kuti ndopandakatanga kuita zvemaskitsi ndichiri mudumbu but zvemaskitsi chaizvo chaizvo zvazvo takazozvitanga manje I think that was our third video rakambva raenda viral rine hapamihwe panochova chomo ya Kumkoma, imakazvitanga rini izvi? Ah, inini ndakati ndakazvitanga tingoti gore rino. Inini chinhu chandakakura nichiita ndafara zvekuimba stereki. But sesunhu zvechingoda zvichinja ka. Asi zvekuacta ndingoti ndakazvitanga manje nesawira wangu. Ende nasarudzi ndinozvigona kaini. But zvakatozongoita kuti sawira wangu akati hamfezi wangu riona chii. Ngatingoshimhanya chinhu ichi. Ngatimboacta timboona kuti zvinoita sei. Inini ndikabhanda kuti bhuri ndichingotitaraiwo ndikaona zvishuwa zvinhu izvi saka kuti zvinotoita ndinotochigonaka chinhu ichi ndakatochimanya chinhu ichi saka ndongoti gore rino iri ndora ndakatanga zvekuekta nemufesi wangu but mufesi wangu handomutenda kozi ndiye munhu ndasina ndianga nevision yese handomutenda ndakabva ndatanga kuona kuti zvishuwa ndinotochigona chinhu ichi ndokutanga kuti uchimhanya ndokutanga kuti saka mufesi wenyu ndiye lead wechikwata ya ndongoti ndiye lead wechikwata ndiye lead aiwa shamwari chikwata ndechevanhu achisichedu orait rega ndidzoke kwamuri leader chikwata chenyichi orait ndakutochipazita chikwata chenyichi apa mirwe panochorwa chine maactors kana kuti maactresses mangani okay maactors tiripo takawanda but so far we are not established kuti this one is permanent this one is permanent titori vanhu vekuti patete titodawo kuti tibude nevamwe vanhu tinogona kutokumbira munhu kuti asha tokumbirawo kuti udaiso nekudaiso paski trade zvinokuitira here munhu obva ati ehe saka tine vamwe vatinawo vanosvifarira zvakare vatinombobuda navo pamavideos saka takatowande izvedu takatowande but we still need more people kuti mamwe maskits aramba achibuda kuwanda kunotangira patuka saka imimi makati wande zvekusvika kuma number ipi tikangoti tiri 4 so far yeah 4 so far tine musikana 1 then 3 crew guys dom chikwata chacho aiwa akuwanda makawanda alright apa mirwe iri kupisa saka mune zvimwe here zvamuda kuti dikira because apa mirwe yakona kuzobuda chi zvakawanda zvinhu zviri kutouya
And tinoda kuti mugadzirire kuseka because zvinhu zviri kuuya izvi zvakawandisa tichakupai kuti girambe mangoteya chete kuti vakomana vane zvavari kunza nazvo zviri kutouya zvisho ya tingazvitaure zvedu izvezvi but tiri kuuya nazvo zviri kuuya zvinhu tiri kuuya nazvo mukoma alright ngatiti kune maactors kana maactresses varoda kushanda nemi vakasununguka here kana kuti zvakamira sei. The door is open for business. Kana uchitoda zvebasa zveshuwa. Tibate panumber 0784790233. Tinowanika ipapo ende tirikuda munhu wese anozvifungidzira kuti iye anogona kungomira pamberi pekamera. Hakuna munhu asingagone kuacta mukoma. Munhu wese anogona kuacta. Saka tirikuda vanhu. Uyai henyu makasununguka vanoda makolabo. Tinokugamuchira zvikuru kwazvo. Mashoko enyu ekupedzisira mukoma wangu tichivhara chirongwa nekuda kwenguva dzedu dzapesana. Oh, mashoko angu ekupedzisira ndinongoti kune muri yeZimbabwe vakatiteerera nevari kutiona izvezvi. Ngavangoti supportawo. Tiri vanhu varongotanga tiri kusimukira but ngavangoti supportawo. Ende tichakubikirawo zvinyuwani. Tichakubikirawo zvinyuwani zviri kuuya pamberi apa. Ndinongoti nemashoko ewo ndinotenda. Mashoko ekupedzisira ndekuti apa mihwe mihwe pano chowa chowa munhu. Oyo. Aza Hapamihwe mihwe varochorwa chowa munhu Manass Chibanda signing out.